Pamagesa ataura zvishua andichabvunzwa ariko ari mumba pangu asi vakandifonera echindirondedzera kuti kwaitika nyaya yaita saiyo yaari kutaurawo ndikati chezvinei kana makange maenda kun'anga mukakura Mudzepete zvinonetsa kuti tizvibate tizvigamuchire tisina kutaura navanhu vopa nyamapoti chirega ndiyezvo kuti ndibati vanhu vopa nyamapoti tiuye ikoko tizogara ipasi titaure nokuti kana wakaenda uri wega usina kana hama yedu kana vokwamamvura chaiwo it's very difficult. Ndakabva ndadhiraivha ndikauya kumacheki ndiri munhu aiti ndichavatora togara ipasi nopa nyamapoti because ndovatora sehamba dzangu ndindakatongooresa kwa nyamapoti nekuti hazvanzi yangu yakashaya nomurume wavo anopatadzana vakashaya vari vadika vazhinji wazini fomwana ndikavachengeta mpaka vakura varohwa ndikatongooresa nopa mavura avasai saka tiri hama navo kwamanyamapoti handina kumbofunga kuti pane chingadei. I think festival yavo is now about 8 years or so. Ndobva ndapinda mbroti ndikabva ndauya asi pandakasvika kuno kuma message ndaingoramba ichingotumirwa mumabhankemiri dzavo vachimbofonerana vambakomana vari paWhatsApp vechiti tirikutouya ikoko nhasi kuzokanda mapetrol bombs kana muchitya ndiri kuuya inini ndikabvunza ndikati ari kukomana zvikana nebvari kwaMutare ndikati zvingaita apa ndobva ndafonera murume wake ndikati muzukuru zvandichaita apa ka kuti panyatsi kuva nepisi ndichambotora mudzimai wako aende nokuti kana muchiri vanhu vokanda mapetrol bombs ka kusina munhu anoziva kuti its dangerous chirega ndimbomutora kana zvachidzikamei tataura nokanya mapoti tozodzoka totarana ndakabva ndamutora ndikadhiraivha ndikadzokera beki kuchimweni ndogara kuchimweni ndikaenda naye kuchimweni I think takagara ikoko for 3 days tikutaura nomurume wake ndichiedza kutaura nokanya mapoti. I think musi wandakatanga kufona foni yavanyamapoti vakuru vanogara kuno kwaTanga yairamba ndikabva ndafonera muzukuru ari kubasa kwake kushamba murume wake ndikati iwe ndipe hapana umwe here andingabata nditaure naye akabva andipa nhamba dzamaiguru vake ndobva ndataura panhamba yamaiguru vake ndikati madam kana muchikwanisa ndibipei ndikuda kutaura navanyamapoti ndini vacharuma sekuru I think vanondiziva ndobva vanditumira mamessages sekuru ndatiri kuudzei nenyaya yamafonera vakataura zvakawanda murume wangu akamboendawo akapatwa vakanomisa Mudzepete akataura zvakataura zvikanzi chii chakaitika zvakawanda zvakaitika zvavaiti zvakabatwa kumurume wavo murume wavo akadhimitawo kuti zveshuwa ndaive ndambotsvaga mushonga yekuda ndiyo yangu yakonzeresa kuti pave maproblem mufamily zvikagadzirika zvazvo I want to believe. Saka ndikati anyway indainoda kuti nditaure nomurume wenyu mugopa murume wenyu agotaura neni kana wana mukana wevana zveshuwa I think the next day or 2 days later vakabva vataura neni vakatimirare mamessages akawanda chaizvo mamessages vechitsanangura nezvese zviri kuitika ndikati no vanyamapoti zvanga ndichifunga ka kuti vanhu vagare pasi vataure nyaya iyi kana zvinhu zvokuti taikonewa kana kuti iko zvino sezvo muchitaura kuti munoda kutora maechenakadhi mungagona kuurayana why musingaendi kupolisi kana kuti moenda kwamambo vanogona kutigadzirisa ndivo vane chivanhu chingatidetsera panyaya iyi haneno toronga mazuva racho ndichadhiraivha ndigobva futi kuchimwe ndigouya ndataura navo papa ndikati ndofunga paitika zviri nani tamira kuti tigopanana zuva racho rakanaka but pana mamessage avakataura akawanda okuroya iwaya zvikanzi kuna vana mbuya Nyamjara vaida kuuraya mukadzi wangu izvo zvava kufamba sechirema hazvotozozodhira endi vanoroya ndivo vakadzidzisa muzukuru wenyu Uroyi saka vanhu ava
vaida kurira mukadzi wangu. Saka handingambovarambiri. Iniwo ndainamata zveshuwa sekuru, ndakatokumbira muchechi kwangu ndiri munamata. Nokuti ndati batika mukabhilivha nenyaya dzemuzepetega. I don't trust that. Ndakambotrema nezvazvo ndiri kupolisi uko. Tikanzi toda kuti mumbotesta muzepete iyi muone kuti inoshanda sei. Tikadzidziswa kuti hazvishandi zvinhu izvi, matsotsi anogona kuzvitora agozvishandisa kuvanhu. Vanhu vakadzvakwa, they can say anything. Because taitonzi right, toda kuti mutarise apa. Uri kuona chichinja utarise ufu. You find kuti nange nchikotaura the same thing. Chero akatarisa kusina mucheka wacho waiswa weya, anongotaura the same thing. Indikati izvozvo zvinhu hazvigoni kushanda, zvinogona kunyepa. Vanhu ivavo vanogona kuva matsotsi vezingokutyira imari. Hatirambi kuti chivanhu chiripo, n'anga dzinoshanda dzinoita sei. Asi ava vanhu vanokupai muzepete ava, mochibata zvinhu zvamati maona ipapo, mopomhana Uroyi, nokuti tabata zvinhu izvo zvinonetsa kunzwisisa. Ndobva ndataura kuti nomurume wacho ndikati, imimi makamwa muzepete nomwana wako, makaonei? Chii chamakaona? Vakati sekuru hapana chatakaona. Umwe noumwe aingoshevedza zvaanoshevedza. N'anga yacho ichiti danai mazita. Saka munhu aingoshevedza zita raanoda. Something like that. So ndikati kuti tive norugare, either indai kwamambo. Ndobva ndataura nehazvanzi yake, because they are 5 girls and 1 boy, ari kuSouth Africa. Muzukuru, pane nyaya panapa yakati. Tingaita sei? Imi ndimi munonyatsokuzinzisana, makakura mese patatu. Taura nanatsano vako, tione kuti how best can we arrange it. Tange tiri vanhu vaiti kuda tichazoitaura muna December. Asi takazobva kuti kuri kuitwa zvakasiyana-siyana, vari kuti hatimbomiriri izvozvo, hatisi kuda kuita izvozvo. Ndikati muzukuru, kuti pave norugare, ida unosvitsa nyaya yacho nanamai. Vagotitongesa, vagotigadzisa, tivane kubatana savanhu pamwe chete. Murume wacho aripo. Ndichakuda zvati timbonzwe iwe Peter. Kanzi unoti Uroyi, ane Uroyi, uye akabatwa neUroyi. Saka munodare mamambo. Ndebe kutaura chokwadi kwete umbohwanda, nekuti kana ari Uroyi ukati haasi Uroyi totendai unondopera ndiwo. Saka zvinoda kuti utaure mazira ako, chokwadi chako, kuita kuti dare rikubatsirei. Pamusoro pemambo, nhau iyi iri kutaurwa Mushure andiri kupuhwa, handina kuziva kuti mhaka iyi ndakaipara musi upi, asi nekutsanangura kwawaita kuti ndakaipara, ndaida kuti nditsanangura, asi mhosva iyi handina pandakaipara ndichipomera stembirei Uroyi. Asi ndaida kuti nditsanangurirewo dare kwatangira kwemakuwa, ndingokutsanangure ndisina mhosva iyi handina kuipara, ndakangoshamiswa ndomasika zviri kunzi umire maaudio auri kutowane evidence. Saka ndati titange tione kuti chokwadi chako chiri papi, nekuti wane tichaabudisa kana uchinyepa ipo paine umbowo, then tinoenda kuona kuti hausiri munhu anotaura chokwadi. Ndinotenda chaizvo maaudio akanga abuda, nekuti ndaida kuti nditsanangureiwo matangira akaita nyaya sematauriro ava akaita. Tina mukoma wedu ataurwa zveguwa vakashaika kanzi 2004. Mukoma wakachemerwa pamusha pangu, wakasarudzwa kuti aiwa ndinoda kungochemerwa kumba kwaPeter. Mukoma Richard ngotsena makoti. Mukoma Richard washaika. Inini nasitembire nomunini wangu tinogara maraini momwe chete padhuze nepadhuze. Taiwa tiri kutaundi chitungwiza taigara nakuda murume nani watataura wati iwewe une mazita matatu wataura kuti iwewe. Inini nakuda nasitembire tinogara muvhireji rimwe chete. Stembire chii chako? Stembire muramu wangu, mudzimai womunina. Saka alright, taura. Right, zvachidaro munina wangu kuda ine ndichigara naye muraini mumwe chete
town kuchitongesa muvillage chigara pese muvillage haana kumbonditaurirawo anga panga pakwira makore anga kwane mashanu iri ukoma washaika kuti tiwake bhuwa riya ratiri nadzo rudze tiri sesimenti akandiona kuchitongesa haana kutaura ndokuuya kumusha kunokufunda mudzimai wangu akangonyora chete katsamba ndokusopfekera pasi pedhouda munyina wangu asi akekuti nhasi tiri kuwaka makuwa ini andiona kutaura nhasi ana ombonditaura kuti mukoma tiri kunowakati bhuwari ini patakauyawo ndakasvozwa zvinoita ndakazoona katsamba asi andingakwanisa kana sikakangani kuti mukoma wakafa 2004 kana sikakanzi 2008 kana sikakanganisi pakazowaka bhuwa akatsvaga vanhu wevillage wakandowaka bhuwai haana mukoma haana mumwe munin'ina tine vanin'ina mumba medu vakoma natasara tiri 5 nehanzvadzi dzedu 2 tiripo 7 haana waakataurira kuti ndakunowaka bhuwariyo akasvika ndokuwaka bhuwara ndokuisa simeti ini patakazvinzwa handina kuita chigumbu nazvo ndakangoti ayo chimwe chikamu chapfuura ndobva tagara wakashaika mumwe musikana mwana wamukoma iwa kushaika futi iri bhuwa ratowakwa kudhara hapana akamboita hanya nazvo kuti tiri wake mukutagara ndakambobuda ndikaenda kusouth africa ndekusouth africa gore ra2001 pakuwasha wakafirwa nemwana warichard watikutora akashaika nevanin'ina vake wemufi wakati vana baba ine ndisipo vachitaura kuda nevamwe vakoma vakanga varipo tatenga dombo tombstone tiri kuda kuti tindoisa tombstone pagwara baba wedu nerasisi wedu kuti tiri natsurudzi kuda akaenda kumba kwewana waye akandotakura zvinhu zvaida kuiswa ipapo matiles zvese masemendi zvese ndokuisa mumba make ini ndichidzokawo kusouth africa 2022 kuda haana pakambonditaurirawo urongwa uhwu kuti ndo zvakataura wana asi urongwa uhwu hauna kubudirira tiko makatazanei vana vakazondifonera kuti urongwa uhwu tine nguva tiri musipo tiri kuti tikati hauiti ruramba chingotsikwa-tsikwa kuti chichi kuedza chii handiti bhora ratombowakwa here kungogara pasi tongopageti handiti mumukwasha ndiri muri muchasiponza zvese zvichanga zvichishandiswa kwacho wakati wo tagorera iro gore rapfuura iri kutanga kwaoktober wana waya wakabva wasvika pamusha pangu waine munin'ina wangu mulast born mumba medu nopi taida kutaurwa nhau dzemusha wauya wana wakati vana baba tauya tiine nhau yekuti tine 2 years tine tombstone mumba takuti afange tine bhuwa mumba chii chiri kunetsa kuti tiwakire baba wedu kuwa kana zvichinetsa takungoitira zvinhu zvedu kusango nokuti pamwe mukuramba nedzimba idzi sinzi baba wedu wakafa wasina iwe musha kati haona iva wakoma toita sei wana wanga tiri pasango hatiwapepe kuita ndobva taronga tikati kumba kwasitembere nakuda sinzi kuri kwakachemberwa munhu musikana akanga apedzera sinzi kuri kwakone zvinhu zvakanga zvatenga ndokotoitira tava taurirana tapa tietere kuti musi wa 14 October Saturday ndo patichawaka boy kuda bvuma so ndosati rapera ndakanzwa mwana uya akanga auya achiti wake bhuwa akati baba zviri papi munini waya wati kumba kwangu hazvichakwanisi kuti muungane kumba kwangu muitire mulongo wa kumba kwangu ndikati sei zvikanzi vari kuti pane kwawakafamba uku wakandonzi musawake makuwa aya gore rinei rapera ndaona makawaka panofiwa asi kufa kwangu kuchaitika ndichafa nekuisirwa poison kuwanoisira poison ndiani zvikanzi mukoma wedu mukuru anenzi reason ari munhu ndiye wandanzi nemapostori ndiye achakuisira poison ayozva kana ari kuisirwa poison hatingatazikuwaka iye anoregera kudya chikafu chemipapo zvikanzi ayo tsvagaini pekunokokuita taurai napita kuri wainini muitire kumba kwake ini ndanzi ndikaita izvozvo panofiwa nemapostori wanoti zvinotoita sei kati aiwa chiuya muitire pamba pangu shuwa ungano yakaitwa pamba pangu wabva wauya kuda haana kusvika ipapo stembire haana kumbosvika ipapo ini ndokubvunzawo ndikati nhai kuda nhasi guwa iri pakutanga guwa iri wakari wakauri wega aiti ngatinge tafamba wakari wakauri wega hauna mukoma hauna wakaudza wakambofamba kupi iri rewanhu wese sei nhasi wakudziri kutsika-tsika chikanzi ini handisviki ipapo zveshuwa takawaka guwa iri kuda haana kusvika ipapo
zvine zvakatipa chifungiro kuti kuda akanga ari mumba akaswera akazvivhara mumba patakauka kwake hazvina kuitika. Hai saka dhei yasvika wana wauya nawakwasha handei tinotora zvinhu kumba kwakuda nasitembiri kuti tiende kumakuwa kuyaka tindowaka gwari. Taenda tinotora zvinhu zvasvika ndaona maini wangu watondimurisa zvakanaka makadiba mukuru wamuru asi ndiri kugeza wapedza kugeza watakwira mumotokari imwe chete kuenda kumarinda kuya nezvinhu zvedu hapana kana atuka munhu tiri kutowirirana maini tototaura zvakanaka maini wachitonditi aiwa wakwasha wahaire motokari ini ndine rori ndandida kutoti mwana wangu ndimudire dhiziri aende notora zvinhu izvi zvimwe zvaida kushandiswa pagwari kuti aiwa handizivi zvaita sei ndangona wakwasha wasvika na2 AM usiku ndo kusvika paya pagwariya ndokuti ngatichiri pazei taripaza zvakanaka mainini wangu aripo madzimai ese anga ari kumba mainini wakangouya madzimai akasara kuti akaenda tiri varume tega ndo wakagoya mainini wavo vakatora badza ndokuti ndida kusagurira murume wangu musati mawaka ndida kusagurira mwana uyu tisati awaka varume wakanga varipo kati aiwa mai onaika maamudzimai mega mega panapa madii kuenda kune mamwe madzimai sinzi munosagurira tinzi tida kuripasa shuwa mainini wangu wakabva wangu enda pasina kutukana mainini wangu wakabva wangu bvawo zveshuwa wakanzwisisa nobva wangu enda kumba kwangu nemamwe madzimai ndokupasa bhuwa redu riya ndokuriwaka taisa matombo edu taisa matenesi ndokupedza zuva rodoka. Tapedza zuva rodoka madzimai auya aona tadzokera kumba tarara semhuri mukoma wangu wakuru ari muno rizeni ndokubvunza kuti asi naye wanin'ina anogara kwatandi isi togara kumacheke naye wanin'ina handina kubvunza hangu pakafa musikana uya iri guwa iri nhasi rekuti munhu wese ari kuriziwa ndo riri kunzi ndinoda kutanga rambofamba kupakambowakwa iri kumunyini wedu sei anga asipo kuda zvinofamba sei kuiri akambofamba nani ndikupanzisa patichadzoka mangwana kundomaira paguwa redu kuti pakamira sei ndichawana kubvunza kuti naye varume inhasi mandidaidzira guwa iri kupa makamboriwaka pakutanga sei ndinaundizivisa zvechokwadi tasvika kumakuwa takaona paguwa pedu pakanaka mukoma wangu ndokubvunza naye vaningina basa raitwa zvakanaka ko guwa iri pamakawaka makambofamba nani nekuti imi munogara kunoku musina kundiudza asi ndindababa mukuru ndini mukoma mukuru sei usina kundiudza achibvunza inyini ndikati mukoma inini guwa iri yaii rakawakwa tofunga 15-20 years apo handisaziva kuti asi inini ndakandisipo ndakatigara kuchitongoza handina kuudzwawo ndakazongouya ndikaona guwa rawo asi handina kuita problem nazvo ndakangoti chikamwe chimwe chapfuura chikanzi apana chakai mainini wabvunza mumwe mukomana unotedzera anonzi mateni ndiwo mukuru kuno guwa iri makare wakasei musina kumbondiudzawo kuti takuwaka guwa iri mateni akati ayo inini handizivi ende kuda ndiye akauya nevanhu vakawaka ngatibvunzei sitembire mudzimai wacho kuda angasiwo sitembire nai chii chakaitika pakuwaka kweguwa iri makawaka guwa iri sendisipo pakatangira nyaya sitembire akati handizivi mutomirira munyira wenyu inandikwanisi kukupindura manza tobva tabva ndoparinda riya tatokwira motikari ndiye akatotipa rori rekutakura tifambise tichiwirirana pasina kana dambudziko nokuti musoro chakakataura pamba pangu sitembire tasvika mupamba pangu kumashu ndisiripo ndofunga gore rikaite 2020 ndisiripo ini hama dzakambofamba kugadzirisa musha nokuti musha wedu pese patinofamba tinonzi mumusha menyu mune munhu akabata zvaakabata zveshuwa taikaita dambudziko remwana wamukoma wangu awa ndiri kutokwauke paguwa vanonzi akusiria ari muno akapenga for 12 years apenga 12 years pataifamba pese zvaingonzi aiwo pane munhu ane zvinhu pane munhu ari kushandisa mwana uyu ndokubva taenda kune mumwe madzibaba kuSt Mary's anonzi madzibaba ola ini ndisiripo wakaenda ndisiripo kwamadzibaba ola ndobva akasvikonongedza mukoma wangu wakuru ari munhu anonzi rizeni wacho wakati baba ndaona inini mune mumwe mushonga wamakambobata welaki asi mushonga uyayo ndo wakupanduka saka mwana ari kudi ari kupenga mukoma wangu hawana ndakatira zvokuudzwa mukoma wangu wakunzi havana kupikisa wakati zveshuwa ndakambopuwa mushonga welaki asi ndakaona laki racho pasisina kusvika ndakazourasa mutoireti kana zviri zvazo zviri kunetsa kumwana uyu aiwa ndokumbirawo ndimuregerere svika ndimubatei musoro bvawambata musoro mwana uya kubva pakangobata musoro iyoyo zvakabva zvapera ndofunga izvi akutokwanisa 5 years asati apenga futi akatombopenga zvekugara musiri ari muno musikana yeye tinaivana right madzibaba aya apedza zvikanzi aiwa
imimi wanaonya munhu zvamukoma wenya reason shuwa shuwa muregerere ataura chokwadi ide mushonga wake zveshe wakaurasa mwana uyu achazofa akapenga futi asi pakati penyu imimi wakomana imimi nemadzimai enyu pane munhu ane gona ane zvinhu zvaakabata saka zvinhu izvi ndinokumbira kuti mwese muuye pano iwe pita nemukadzi wako iwe nemukadzi wako iwe nemukadzi wako saka danho harina kuitwa raimirira inini kuti ndiuyewo kubva kusouth africa ndobva ndauya 2022 gore rapera muna january senguva yakafanana naiyoyi ndaisa kuziwayo kuda akandimukuwirirana pasina kutukana kuda akatouya pamba pamwe nemotokari yake ati mukoma handi tinogadzisa zvinhu zvipi zviya ndokusvika pamadzibaba uraya madzibaba uraya akati right nguva yangu yapera handisakwanisi kukushandirai ndaida kuti ndikubvisirei ndikunongedzerei munhu ane gona raari kushandisa vanhu zvinhu ndorasara hamuna kuchena pakati penyu ipapo nguva yangu yapera mozodzoka nemusi mozodzoka next week ratanzi musasiye madzimai enyu wana waya kusanganisa neuyo aipenga takapa chichemo tikati kuti tiuye maina baba mari dzemabhazi ndo dzinotinetsa hatina mari dzemabhazi kanzi kana dziri mari dzana mai nemwana uya kupenga newanina wake hadzinetsi imi munobva kumacheki mari $5 vanda kupiwa $5 kuda bvapuwa $5 kuti stembera uye iniwe nemudzimai wake kozi zvainzi panodiwa mukadzi kozi madzimai anga kuti hatina mari dzemabhazi mukoma wangu reason anogara kwarisato ati bhazi $10 maigurutilokuwana pano wese tapuhwa anogara mudhuze wokuwa madhora shuwa zuva rera takataurirwa namadzibaba takaripuwa newana waya wana waipenga pane mwe aipenga ndowakati zvamuri kuti madzimai enyu hamugoni kuuya nawo pano kozi wana ava vari kutotipomerawo mhosva kuti sinzi baba wedu namai vedu wakafa saka kupenga kumuri kutishandisa saka paunoronga zvinhu wakaona tisingasimudzi musoro vanoti sisi tisiri kwashandisa saka waisa presa kuti watipe mari zvinhu unonga ufambi shuwa zuva rakaona resaturday kuda akauya akanditora futi pamba pangu nemotokari tikaenda zvakanaka towitirana zvakanaka mukusegedzana semadzimai enyu nemadzimai enyu madzimai angu anga agara ari kokutauri kuharare kudhara sada inosangana ikoko nastembiri tasvika namukoma wamwe waripo tasvika semhuri tasvika madzibaba aya haapura ambiri kwanga aitawo nebasa ura akazoya zuva raakudoka zvikanzi vana anyamapoti dare renyu hombe kuti ndichakupedzerai dare renyu munhasi nhasi ndaida kuti ndikubatirei munhu ane zvinhu zvenyu ane zvinhu zviri kukushungurudzai shuwa wana wamarombe tese taamarombe mabasa kubuda kusouth africa hapana tese hatina marombe pamusana pegonai because aiyo ndaakuchipa mukana handisi kunongedza kuti ndiani mumwe nemumwe wenyu pamuri ndaikumbira sondo rinoya sondo muuye pano asi sondo isati yasvika kune munhu ari kuziwa hake akambobata nguva mushonga wokuchengetedza danga rake ngaauye nawo pano ega ndisati ndaubata asi kana usina kuuya nawo ndopesa ndiwamuri kuuya ndikazoubata ndichagadzira zvisina kuzomira zvakanaka shuwa tikati tasumuka tichingosumuka vanhu vese vatibida ini ndakaita sendinosumuka kuenda kundokumbira chimbuzi muyadhimo momujurawo pandiri kundodzoka stembire wamwe wese wabuda stembire akasara akapfugama vanhu vese wabuda mujurawo pana madzibaba aya pandakanopfuura ndakanzwa stembire nenzeve dzangu idzi achitaurira madzibaba aya kuti madzibaba matindouya rini aitaura chizevezeve matindodzoka pano rini ati ndodzoka rini madzibaba aya akampindira kuti unoya nechina china isi tichiti kuswera mangwana sada ndobva tifanonge tichienda sese sekunzi right nechina chiya ini ndazvinzwa handina hama ndakangotaurawa dzimwe hama kuti ndozvandanzwa zviri kutaurwa vanhu vatinoda kunogadzirirwa zvinhu zvinoita here kuti mumwe munhu adzoke nerweseri stembire zvesvana nechina chiya akaenda mwana uya uyu wandaiti aipenga uya akaramba achidzina madzibaba aya unoramba uchiuya ndichiramba ndichikuyeresa kuti zvako zvipese zvipere akandoona stembire arikoko stembire akati ndakandauya kuno kunhamo kwanga kwaita nhamo kunoku saka zvazokuti ndipfuure uchiona madzibaba zvakatipa isusu kweseni maki semhuri kuti panhu patiri kuti tikuenda mangwana koita mumwe munhu anodzoka asi hapana kutukana hapana kuita sei takangonyarara kubva ipapo pakabva stembiri satadhi yatasvika madzibaba akatanga kutomuka ai handipo ndanonoka basa yaisondonoya sondoya toenda aiwa handipo zvakatsetsa zvakatipa mufungo wekuti panogona kunge paine zvimwe zvakaitika dare iri pese patinoribata tinofamba tichiribata kuti zvoshuwa pane munhu ari kushandisa wana amarombe wana hapana wazukuru pamba pamukoma wangu wandiri kuti reason ndofunga pane wazukuru wa8 wana wese wakadzoka kuvarume
wawa zikuru chete hapana acharongwa charimwe hapana chiri kubuda hapana chiri kuita sei ndo zvakatipa presa tirambe chizvitsvaga nekwaona iya yakabva yangofa yakadaro hapana akazoisimudzira musoro right pazova pamakuwa tapedza kundoona makuwa tadzoka mukati memba mwana wake Stembile mukomana mukuru wake ndiye akatotanga nenyaya iyi akati tichaida kuita zvemakuwa kai tirege kuwanza zvemutauro akati naye wana baba zvamaungana kudai ungano yenyu inonetsa bozi mwana ogara kumwana ogara uko zvamasanganiswa nenhau yemakuwa iyi madii mabva mangogara makurukura nyaya iya yagara iri kanyama kari pazino kaya katinozwa kuti tite marombe wana waite marombe yamusingapedzi yamakadzi nyaya iyi yakuda kuti ingopedziswa madii mabva maitaura kuti muipedzise nokuti yona baba imi makafa tichazoitangira papi suwana zvakatipowa zveshuwa mufungo kuti zveshuwa wana unozotangira papi todiwa rume takutaura namukoma paya nanatete semhuri Stembile aripo hapana ari kutukana nekumona ndo zveshuwa toenda sei kwamadziko akaona kuya hakuna chichabuda mukoma wangu rizeni anogara kwarisaka akati aiyo ndine mumwe munhu taisaziwa zita rake wandakanzwa wanzi ari kwarisaka kune zvakaitikawo kwedu kune munhu akanga afa zvisina tsarukano zokubva wandoita zvokuona hanzi anoita zvegirazi asi munhu nandimuzivi asi ndandiponere vanhu vakabatsirwa ikoko vatipe nhamba pamwe vangatipewo nhamba tikakwanisa kuenda ikoko shuwa dzakatiradza kuti mukoma waisaziva kwataina kuenda mukoma wakafonera nhamba dziya ndokudzipuhwa wadzipuhwa wachibva wafonera sekuru wayo sekuru wakati ndiri kunokwarisape kumagamba munofamba so tikati apa takatisina mari kana sendi toita sei kunodiwa mari zvikati kunodiwa $10 yekuti muratidzwe muwingi wenyu izvo zvakanaka zvasiyana nechiprofita kundozvionera right toita sei tese tinana Stembile tiri kuwinira hapana murume wacho anga asiri zvatakafungira kuti paaita ari kubasa anga akaramba anga asiri ndokubva tati no hatiitei mudembe tibatanidze mari iyi zvaikunzi $10 nemari dzemabhasi mukoma bwaisawo $5 taisa $5 sati kuiganda bhasi mari iya yaungana yamboita 15 toita sei Stembile ega nemurume wake ndiye akati mukuwirira ini handina mari Stembile yekuti ndiedzero pa zatine rori kumba ndakukupai rori takukupai rori ne5 lita diesel nemari yamabatanidzai motopera diesel tiende tinogadzisa zvipi zvinhu zvemushaka zviri kuti aiwa maita basa mainini maita basa murambo totoombera shuwa takaswera musi wacho iwoyo tichiti tinozoenda mangwana murume wacho anga aiti ndiri kubasa ndokubva tarara seni kwacho nguva dzikaiti dzekuma 5 o'clock seni munin'ina wangu kuda murume wake akabva afonera pafoni yemudzimai wangu achimuti mai guru ndakanzwa kuti makaronga kuti tiende kwamakaenda asi airatidza kuti akagumbuka makanzwa kuti makati imimi pane kwamuda kuti tiende saka ndauya nhasi usiku ndiri kunogumba kana muri kundida kuti tiende sika handitidi tiende kati aiwa zvakanaka svika tiende shuwa munin'ina wangu akasvika asi akasvika akatsama chakanga chamutsamwisa inyaya yekuti mabvunzirei kuti ndakawaka sei guwa ndinowaka sei guwa ndega ndiri bhirija here ini ndikati aiyo nyaya haisi kuti wakawaka wega guwa kana chiti wakawaka wega wakawaka usina mumwe wechinyarudzo wakaudza tinoti wakawaka wega mukoma wangu mwana utedzera anonzi Mateni asara ndokuti iwe Mateni wakundirambira nhasi kuti ndakawaka ndega handiwe wakatobata toro ngosikwei Mateni akati aiwa ini ndakandisipo ndikati kweini ndikanza imi zvesho handina kukuudzani asi ndakauya ndikasatsamba pasi peimbeto kuti Mateni akati handizizi kazi nhasi makundirambira panapa asi takaita zvinhu zvitiri tese ini ndatozvikanganwa zvinhu zvakaitwa 20 years ago kati aiwa yaisi nyaya takatoitaura ikapera nyaya iripo ndeyekuti nhau yedu yatakasiya iya kwamadzibaba vaora tazobatanidza kuti tiende zvikanzi aiwa ngatiende kuda bva atotuma mwana wake kumba kwake kundotora rori vachibuda mumba mangu nanatete tese tiripo semuri kakuenda magamba ndokuenda kumagamba tatiri kwatizi takauya nekwana Stera tichibvunza pana izivo tambodhaireketwa pano tazofuna tamuno masape
Zvikanzi aiwa dzikai makadai mosvika panonzi pamaepo. Tasvika pamaepo zvikanzi makasvika panonzi paporisimbi mumire ipapo hapana ari kupaziva. Zvikanzi mira ndikutumirei mwana anoyazokutora. Shuwa tese semhuri. Sekuru wakatumira vakatuma mwana kuzoti tikashira. Ndokusvika pamusha. Tasvika pamusha. Takasvika sekuru wasipo Vachinzi wambobuda hawasa vari mudhuze. Pane pawambo. Paine mudzimai wacho. Zvikanzi tikugashirei mawingei. Tikati mukoma wangu wakuru ndio waitosuma. Tauya takatanzwa kuti pana apa panobatsirwa. Tine dambudziko redu rine makore. Dambudziko rinoti kana tikaribata patinoti taakuenda kuti tinorigadzirisa panotova nebopoto rakafanana neirori kuti tisabuda. Panova nekutukana uyo achiti wandidai uyo achindidai. Zvotora kuti makore. Pese patinongoti tinoronga. Saka tauya takanzwa kuti munobatsirawo zveGirazi kuti tinoona tega muwengi. Zvikanzi amira indifonere sekuru waya. Sekuru ndokufonera. Zvikanzi wabvunza kuti wawingei? Ndotataura. Zvikanzi right chokwadi ndinobatsira sekudaro. Munoona paGirazi. Munhu wenyu. Zvakanaka semhuri ka. Tese tiri kuwirirana. Hapana kutukana, hapana kuita sei. Chikafu taitosiya chimwe chete. Right. Sekuru kanzi aiwa sanowaitira izvo munowaitira. Ndiri kuuya. Zvikanzi matare angu pa1-3 munobhadhara $10. Imi mauya mangani muri wangani? Takataenda tiri 8. Zvikanzi pa8 wenyu driver auya driver haafani kumwa zvinhu zvatichakumisa zvinoti dhakei. Driver haafani kumwa kuti akazokudhakei azoni kudriver pamwe mushongononoka kuzopera mumusoro make. Shuwa mwana wavo akanga ati driver tikati takatenderana kuti asama mari yedu yatomboshota. Takatati aiwa yakumbopinda hako watatu wationere. Zvikanzi aiwa nasekuru achimundipfekera $20 aida $30. Mari yedu yabva ita $14. Toita sei? Dare vakatipotsa ratotadza kuitwa pamusana $14 tatisina mari. Stembire shuwa akasumuka ndokutora pesi yake ndokubvisa mari yaadaidza tanga akatoisungirirawo pakadii pakasungirwa achitiedzera $6 iye tikafara zvekufara zvii maimini maita basa urongwa uchatotadza kuita tiri kuita. Zvikanzi right mari yaiswa tatapuwa ndiro mari bva yaiswa mundiro sekuru wasati wauya chingwangwa sekuru wabva wasvika. Zvikanzi right mati muda kuona muwiri wenyu nhasi munodi munomuona ndezvandinogona izvo kutava zvakanaka sekuru. Zvikanzi makadaro mumwe nomumwe kutanga kumukuru ndiro iyi anotora mari yenyu yamuda kubhadhara oisa mundiro kuratidza kuti muri mauya muri chinhu chimwe chete otaura zvamafambira. Mukoma wangu akatipuhwa mari iya yokuikanda mundiro. Tauya kuzoona munhu ashungurudza musha, munhu ane zvinhu zviri kunetsa pamusha. Neswam yopuhwa wanoteera tese tichidaro kusanganisa naStembira achitodaro nakuda achitodaro nekuwirirana. Kana zvakadii zvakanaka. Ndokutora chigubhu chavo chaive nezvinhu zvavo zvakaita zvekusheka. Asheka ndokuti izira mbichana. Asi kwaiva kwakaita kwidibidza zvakaita kudai. Zvikanzi imwe aitamwa. Zvikanzi aiwa mushoko wamamwa unoda zuva kuti ukasike kuti kushanda. Kana kwaita zuva makasika kushanda kuti chakubikirai tii ikuti mushonga uyo wakasika kupisa. Shuwa takabikirwa tii vatawaridzirwa mabonde tese semhuri mukuyanana mukuwirirana vatawaridzirwa mabonde pamba pasekuru. Ndokunzi rambai makatarisa muri kuona pane poime iri rambai makatarisa panosangana gomo nedenga nechirungu vanopati pahorizon. Rambai makatarisa pati ipapo muchaona zvamuchaona. Sekuru wangu hamina kwangu waenda mudzimai wacho ndiye aiti instructor izvo. So takaramba takatanga tanzi tarisai takasvika tikagara takatarisa ndobva zvanzi ndichakuudzai kana zvaraiti. Sekuru wabva kuti aiwa ikozve maraiti chitarisai kwama makafuratira tatarisa uko tatarisa paisuwa zvanzi panosangana panosangana gomo nedenga. Zvikanzi rambai makatarisa ipapo kusvika makuona anenge mashawa zeTV anoti zvishwa taakuona here tikati omba taakuona mashawa taakuona. Zvikadzira sekuru rambai makatarisa panzvimbo imwe chete muchaona nyeredzi inoti mwari tese semhuri tiri kudaro. Ndokutarisa paya pane nyeredziya shuwa ini pamberi pamwari kupupura pamberi pamambo nyeredzi ndakaiona ichiti wari. Zvikanzi paona nyeredzi chiramba wakatarisa ipapo shuwa ishe wangu mambo wangu ndakaramba ndakatarisa. Zvikanzi munhu waunoona apa taiona gomo ranga riri kureka
unoramba uchimudaidza ukaramba uchidiswedera padhuze ndikuone anoswedera apa. Asi kana usingaoni unoramba wakanyara. Asi kana unewo zvauri kuona unoramba uchidaidza atouya padhuze. Kana kuti umubvunza unotobvunza. Asi muchaona pazvinhu izvi. Mawese mhuri muchaona zvinokushungurudzai pamhuri yenyu. Iwe mumwe nemumwe anemba yake achaonawo zvemba yake. Kana paina ane zvekubasa kwake achazvionawo futi zvekubasa kwake kupi pachabuda zvinhu zvakawanda. Ndakatarisa ipapo ini ndinorima nemadhongi. Ndine madhongi angu 3 kubva 2013 akangobereka anofa, akabereka anofa nanhasi zvaabereki. Mbudzi dzangu dzikangopfuura 5 bere rinoita fange richauya zuva rega rega kusvika danga rasina tovharika. Ndakatanga ndaona madhongi angu paya kuti swe tichasa paTV yepadenga paya. Hapana akataura nemunhu. Ndakaona munhukadzi akasvika akabuda ipapo ndokuti kwakaita pange kune rima. Paita kunge kune rima munhukadzi uyu akati kumakuwa aya tabva kuwakaya akasvika akabata zambia rakada kufanana neriri asi rine makara akada pepo akafanana naye rine pepo. Munhukadzi akapfeka heti akasvika pamakuwa aya ndobva achiitira asvika pabhora mukoma riya ndobva adai ndobva ati pamusoro bva ati cheu vatarisa aibva ati pamusoro pegora mukoma riya vatora zambia yakavhasuka vatanga kuti dai vavhara kumeso neheti. Asi handina kutaura chandakaona ndakaona mandirizi vamwe vaionawo. Munhu wese akanga aripo zvakandiratidza kuti aiona nekuti munhu wese zvakanzi kana usina kuona usati swedera padhuze ndikuone bhozi unenge usina chakuona. Munhu wese ipapo aiti swedera padhuze tikuone shuwa kudaidza kwaoneta picha yacho yaiti uyawo asi fesi dzimwe nguva isanyatsa kuoneka zvakanaka. Zvabva izvozvo takaona tiri panze paya magutsikana here wazukuru wangu ndisekuru wavo. Munhu wese kusanganisira sikembiri kuda tikati hongu tagutsikana tine zvataona. Hapana akataura nemunhu kana kumamono zvatine zvataura kanzi aiwa muna kugutsikana chimirai ndinokuratidzai TV yemumba mumurumu make makakomerwa jira chena rakakomerwa kumadziro. Zvikanzi ramai makatarisa ipapo takatarisa pange zvakaita panano papange tikuona TV zvataona kunze kuya ndozvatakaona. Asi hapana kana mumwe wedu wefamily akataura kuti tiri kuona zvakati. Taingoona mumwe nomwe muchinyaradzira tamumba tichiona ndakanzwa tichiona tese ndakagara stembiri anga akagara akati stembiri uku tete apa inini apa kuda apa takaita chiraundi tiri kuona hapana taura nemunhu. Stembiri aidaidzira tesewo tese sikudira patise tikuone sikudira patise takamuzva stembiri achiti vatanga kuchema takangodai hapana akataura nemunhu. Hapasina akataura nemunhu ndokusvika taona sekuru wakati magutsikana here wanangu tikati iri tagutsikana tati tagutsikana zvikanzi right zvamaona ndizvozvo asi ndoti ndigadzire dambudziko renyiri piri. Muripo wangu kana magutsikana ndigadziri kana musina kugutsikana. Kana musina kugutsikana ndinokuitirai futi zvino kuti munyatse kugutsikana. Tikati aiwa tese iwe wagutsikana ingati hongu munhu wese wagutsikana here stembiri wagutsikana here enda gutsikana kuda wagutsikana here tese tikati tagutsikana. Wese akati handigoni kugadzira kana musina kugutsikana. Zvikanzi right kugutsikana kwamaita ndiri kuda hangu muripo wangu inini wemombe. Kana musina mombe munondipa 150. Asi 150 ndakuona imatambudzika kana mabatanizira maita mari yana ndiye kutambudzika. Inini ndanzwa tsitsi chikonditsvagirai 150 nokugadzirirai nyaya yenyu imwe yacho balance. Kana zvinhu zvenyu zvanaka muzondipedzisa mari yangu. Asi kana zvinhu zvenyu masina kuona sununguro hamundipi mari yangu. Asi ndozvati muchauya nemari yangu handikusungei. Sekuru aiwa tipei zvikanzi right panguva iyi tanga taamuna tasarirwa ne2 weeks dzekuti tisvike muna November matare vanachiremba vashandika November vanenge vari tasarirwa ne2 weeks kuti tivhare matare. Saka dai makasika pa2 weeks idzi ndiri kupa munhu akabata zvinhu zvake izvi adzorere ega kwaakandozvitora akanagadzira zvinhu zvangu. Hapana akataura nemunhu akapuma munhu ndoku kana magutsikana chiendai shuwa takaenda kumba kwedu kuti tapinda mumotikari yastembiri iya mukuwirirana. Ini ndakagara kumberi irori container nemwana wake aidrive stembire nanatete vanga vari
kumashure kwetirera ndakagara nemwana mwana akatondibvunza tichienda baba ini mapinda ina nakona maonei apa kati mwanangu nyaya iyi handikoni kuti ndikutaurira inyaya inoda kuti tagara tese semhuri sinzi taona tofanira kumbogara pamwe cheteka tichibvunzana kuti aiwa waonei toona zvinhu zvakafanana here handikoni kuti nditanga ndakutaurira asi andikakutaurira ndaona munhukadzi wamuziva ndikati tatakamuziva asi pese kana ungazodii kuiona zvakanaka aita sei ndikati ndaona achikumburuka kumakuwa achidai so sikanzi handina kumbotaura kuti right awo wakagara kumashure tasvika kwainaya tasvika pagedhi pasitembiri tinotanga tasvika pasitembiri tasvika pasitembiri nakuda tinotanga tasvika satasvika kwangu nanatete tese temuri mukoma takawasiya pamadhanga wakatoenda kwatati tasvika semhuri hapana akataura taitira kuti tindochisangana kapa tatangira tichibvunzana kuti nai waonei tofananidza zvinhu zvedu zvakanaka tichisvika pagedhi pasitembiri mwana akabvamisa motikari sitembiri nakuda ndokuburuka mumotokari pagedhi pavo vachibva watanga kuenda pati baibai baba mukuru baibai wana tete tauya isi tine tarisa rekuti tichandoungana kati tinzotaonei asi hatina kumbovabvunza right ava vachienda zvikanzi aiwa mwanangu chiperekedzwa nababa mukuru nana tete kumba kwaukuru kunani nemota yavo ndokutotiperekedza ndosvika pamba ndokuburuka baibai baibai ndokusara zedu kasi nana tete ava vaenda kumba kwavo tasara nana tete tochibvunza natete namukoma wamwari maonei kamukuru mudzimai akadai aiwa natete zvinhu zvingatimire zviite sei zvigadzira zviite sei zvipere shuwa vanatete wakafuma wachiendawo kwawakaenda ndokugara 2 weeks dzedza dzataurwa novemba akwana matare atovharwa saka chiremba uyo haana kukubvunzai kuti iwe waona chi akabvunza akachiti madzimai ese kudai musarei mimi wanhu asi atisarai wanhu akatanga kuna mukoma mukuru mukoma mukuru akati pane vanhu vari muno kune wawaona hivi akati inini handina wandaona akati pano akambotya kutaura kuti akambotsika mukati akati zvinhu sekuri zvikundireva handitaura zvikanzi aiwo tauraka ndokuti ndikubatsirei zvikanzi munin'ina uri kutaura ine Peter handina kumuona asi munin'ina wangu kuda ndakomuona achita sei ari kufamba asi handakuona chakaipa chaaita asi muramu wangu sitembire ndangomuonawo kuti achidi achifamba handina kuziva achitaura kuda wacho ari mutiri warume tega iwe Peter waoni mukoma wangu anotira waonei mukoma wangu akati ini ndaona munhu asi handakazoona picture yake kuti yakaita ndiani ndora yasvika pandiri iwe Peter waonei ndikati sekuru handikwanisi kuti nditaure asi munhu wandaona handikoni kutaura munhu asi ndaona munhukadzi achidai vanhu vangoseka vawaenda kuna kuda ndianga ari mudikimo kuda waonei kuda akati handikwanisi kuti nditaure zvinhu zvandaona asi zvandokwanisa kutaura ndezvekubasa kwangu ndatoona vanhu kubasa kwangu vari kundiitira zvakaipa ndaona patv ndomaperi akati aiwa imi wazikuchenda notsvaga mari yemutese uende inini panguva yacho iyoyo kana nefoni ndakandisina ndandakabirwa foni kundokutopa foni ndatozoita january ndakandisina kana foni right wane mafoni ewhatsapp maigokura sei chiremba aifanira kunge akabva angosaka movha madii mubva muine rimwe chete chiremba haana kutaura akati mozodzoka muswa kana matadza kudzoka 2 weeks mozodzoka muswa 3 December muswa 3 December inini handina foni wane mafoni ndo waironga ndokubatanidza 150 iya mudeme vari kusouth africa vachitona mudeme kusvika mari iya yakwana kusanganisirana kudawo akatobatanidzawo mari yake nezva $10 ini ndatina mari akatobatanizirwa nemwana wangu ari kusouth africa akabvisa kuti $20 yake neyangu semhuri tiri kuitana patakadzoka tabva kugadzirwa kwekutanga hapana kana akambotukanana nasitembiri taitosangana kumusangano makadii pamukuru paita nhamo yakati zvakanakanaka pandazoona paita kuti nasitembireka hatichakuti akandionaka uitofanika nonzvenga gwendo rwepiki rwemuswapiri muswapiri uya ini handachadaizoona kangozonzi ayo mari yazikwana ndokusumuka nemabhazi kuya tese kuda natembire nemhuri yese nanasekuru wekwamai wedu kwaberi kwamai wedu wakauya uzokupiwa zvinhu ndokusvika kuna sekuru sekuru tauya
kuti tikazipese dare riri sekuru wakati amuripo wangu ndokuwapa sekuru ndokubvunza kuti right ndinoda kubvunza futike piri makagutsikana here nezvamakaona tikati takagutsikana vamwe vachiti tese takatagutsikana atai tine vamwe vanyowana vakanga vasina kuona vanyowana vakati aiwa isi tisi dzava tisipo takaita zvekutaura taida kuti zvionerewo tega nemaziso aya edu inini ndiri mumwe munhu akati aiwa ini ndakagutsikana nezvandakaona hangu asi ndiri kuda kuti ndidzokorore mukoma ukandoda kuti tidzokorore ndatodzokororwa zvinhu zviya musi wapiriwi ndakauya ega kutembera ana kuno ana unga ari papa chiwa sekuru watimisa zviya zviya tadzokororwa taona madhongo angu aya ndakaaona madhongo angu aya zvikuita pange rabereka mwana uya ofa zvikungoitika madhongo angu aya ari kukamwa ari kubhezeswa sekuru wakati aiyo zvamunoita makagarapo chamunenge maona iti honai chandiri kuona ichi honai chandiri kuona ichi honai chandiri kuona ichi asi muchiitiko ichi kune mamwe vanhu watange tinayo waita sekunge kuhaka wachitaura tiri ndimwe achiti ndazoda imwe achiti ndimukoma wenyu uya takagadzira pai kutaura mune zvaaiona right zvapera izvo tachipinda mumba tagadzirirwa sekuru waya tapinda mukapimba zvikanzi ini zvandoda kuti ndikuri kugadzirirei handisi kugadzira kuti pafe munhu ndiri kugadzira kuti kana paine munhu anoita zvakadzorere midzimu yenyu ndiyo yokurwirai saka zvandiri kudani ndichadawo jira tese kudaripo ndiri kudawo assistant brand asipo ndiri kudawo jira dema kota mita jira tsvuku kota mita jira rewhite kota mita plate yewhite banga rine mubato mutsvuku nebhaketi reblack munditengerewo nekambi kahani kaiki kuti asi kutotsvaka kuda akatososasosawo mari yekuti tibatanidze mari iyi titenge zvinhu izvi yekutenga zvinhu izvi patakazozvitenga tichibatanidze mari ipi nezvinhu izvi right zvikanzi nasekuru nguva yapera sanga dzava kumatiripiri handichakwanisa kuti ndipedze basa renyu imivika dare richaitika pamba pamukoma mukuru kwatandi handindo kune matongo enyu paigara vanhu patakakurira ari adongo ndopanzara kuti munoitira zvinhu izvi muchandoita mega ini ndisipo tasekuru hona ika tina vamwe vasipo toita sei nekuti hatidi kuita chihwande mumwe munhu anozidzwa mati zvidzongwe tsvuku nezvimwe zvinhu izvi panozoita dambudziko zoita panenge takaitawo zvimwe zvatakaita ai isai audio mundirekodhi zvandinenge ndichitaura ndozvamuchanoti muchandoita chimeendai kwatandi mundorara mangwana museni zvamine motokari motuma vanhu vatatu varauya kuzotora zvinhu zvenyu pasiro inye ndaigadzira mondoita mega shuwa inini namukoma nevamwe takaenda kwatandi kuda nanasekuru wakatsvaga upa wakarara kuno mumusara vachimirira kuti mangwana tipedzere ruvara tiri kuwirirana hapana kana atuka munhu kana aita sei mukoma mari yebhasi yakanetsika kuti mukoma chiendai sinzi kuda ari kugone wamwe muchinotora zvinhu tozoya tichigadzira pano mukoma wakasvika ndopandakanzwa pafoni ini ndisiripo pakunge pari kupopotedzana kuda ari kuti unaika mukoma mangwana hazvizonetserezvi vari kunzi dzongwe tsvuku zvinhu zvikaitika pamba penyu mukoma hazvizonzi tsvuka maropa here kuti tatekeresa zvimwe zvinhu zvinozonetsa izvo mukoma tadii tambotsoga pamwe tinokuti tatsoga pamwe sei iwo musi wekutanga wakabvunza wakatindako musi wacho wechipiri ndakapitindagutsikana nezvandakaona sida kuona kepiki unaika dare redu nenguva risingaperi tadii kuti zvinhu zviperezvi ndopa wakatanga ini ndisiri wakatanga kutaudzana zvakazizizvo kuda akati aiwa ini ndakuenda ndiri kudiwa kubasa zvinenge zvanzi zviri kudiwawo munondiudzawo mukoma ndokudzoka futi kumusha ndokufonera umwe wauye ini ndokuzoya sekuru yandobva watipa zvinhu zviya tikatipa vataenda pamatongo pedu paya zvese zvataiita taitorezvirekodha tikazifowadha mugroup refamily takazodaidza mumwe munini anga asikola sibhono wedu anonzi nobi aripo pano akauya wakuzopupura kuti shuwa tiri kuita zvinhu pasina chimwe chihwande chatikuita ndokunopedza dare redu patakapedza dare redu riya taripedza sekuru wangu ati ndichatanga kuona change upenyu hwenyu uchifamba svondo panopera svondo rapera pamuviri wakatanga kubvunza ko nhai zviri svondo rapera sekuru vari kuti kataigatimbowangu sekuru ndokuwafundira sekuru zviri kufamba sei hatina sataona change sekuru ati aiwa mirirai kupera kwajanuary dambudziko renyu rinoita sei richapera ndomanira raita saka stembere ndiri kushaya kuti pandakaenda pandakamunongedza right
ndiri papo ndine nhau yekushungurudza apa ndaitaura Uroyi yekushungurudza. Handisi kuziva kuti ndakamushungurudza handauzoziva ndakamushungurudza nenzira ipi. Asika toti ndakamushungurudza akambotaurirawo here murume wake kuti baba mukuru wari kundishungurudza munin'ina wangu wake onditi akamukoma zvauri kuita namai neni aiwa toti pamunhu kana tete kana baba munini kuti takagadzirira nyaya yedu iyi tega tega tisina kumbokwira kumagomo ekuti ase kana kuenda kuna sabhuku tinana sabhuku tine machairman kana muwakidzani we wona zviri kundiita kuda zviri kundiita pita handina kana chandakamboona zvekushungurudzwa izwi rekuti kushungurudzwa tiri mukugadzira zvinhu zvitanzi taita patanzi hatina kuzova kuti titembere kusawanikwa kwaka angauya kuzotorwa nasekuru hambenoti namba yangu wakaiona kupi sekuru wakandifonera naye muzukuru waitaura ndo pawakanditi ndiri kuzwa kuti muri kushungurudza sekuru hapana tiri kumboshungurudzwa sekuru mune airtime yakakwana here ndinyatsokutsanangurira semutsanangurira wandaita sekuru wakati no ndichauya ikoko December tichigadzise pasi semhuri tinyatsoenza musatemana ndo mafambiro ayakaita saka handisi kuzva ndakamushungurudza papi chero dai yakatya kutaurira hama kumapurisa chaiko kungosvika chiti tida kukanzerwa nababa mukuru wangu avo tiyananisana inyaya inotenesa tisambotukana handisi ndakamushungurudza papi handina kana pandakamupumha Uroyi akandiona pamwe dzimwe mwana notipara mukusazina asi iwewe uri kuti wakagutsikana ungagogozogutsikana here usingazivi munhu wacho wawakaona ndichipindura ipapo satainzi kugutsikana kuti waona here nokuti kune vamwe waiti hatina kuona ini ndaiti ndaona ndagutsikana wogoona wogozogutsikana sei ukangoona chimufananidzo handiri kuti uzogutsikana unofanira kuziva kuti ndinhingi mambo wangu ndipinduro ipapo futi chandinoti ndakagutsikana chimwe ndiri kuSouth Africa gore ra2021 wadzimai wangu wakandifonera vachinditi baba kuseri kumakura kwatinofudzira mombe kwanongwa bhodhoro tsvuku ibhodhoro tatika kugutsikana wakaona mudzimai uichwizi wakaona munhu kuti uti wagutsikana unofanira kuti ubva wangoona kuti ndinhingi uyo munhu wandakaona handina kunyatsomuziva kuti Peter wataura kuti munhu esanga rimo akagutsikana zvinzwa izvozvo pane pawazoendera pamberi kuti panga mwameswa kuti uya kuno kudaidza zvinhu kuti zvive padhuze kuti waone kugutsikana chako iwo hapana chawakaona uyu kuchema kwaakaita vamwe achiti uya bhozi ndo zvawataura kuti uyu akachema uyu stembilo ndakaona ndikuda kubvasana pei kuchema kwake kwaakaita vamwe wachiitawo zvawaita zvingavere zvimwe zvezvinhu zvekuti wakagutsikana nazvo handizvo saka wakagutsikana pamberi pamambo ndoda kutaura idi rangu chitomirawo kuona munhu wese akutaura pane munhu kuti kana ndiri pakati ndofanira kutaura idi rangu munhu gara uri paidi nguva dzese saka une dzimwe nguva dzounonyepa kana wazvibira kuti uda kutaura idi saka zvise zvawataura izvi ungochitinyeperero inyaya yakandirembera saka ndakipamambo shuwa stemvire ndakamuonawo ndakangekechiriwa kuti vakomana ndinoparamba kuta pamberi pavavo wakati padare penyu wakamuona wangani pamakazini makureuri tagarisana tega ini ndakati ndakamuona vana tete vaviri vakati vakamuona mukoma wakati wakaona ndo vanhu vakanga varipo patakazongogara ndipotaura
muchinda tauro